Genesis chapter 2, verse number 15. And the Lord God took the man and put him into the Garden of Eden to dress it and to keep it. Now, industrial training was regarded as a duty, and it was of every father's responsibility to teach his son a useful skill. Ndozvakaitwa naMwari dzidzisa Adam a skill yekuchengeta garden nekuririma. Saka zvakafanana neiko zvino. KwaIsraeri kare kwaizikano zuva rikabuda rabudira varume. Saka baba mumwe chete nemumwe chete aitora mwana wake mukomana oenda naye kunomudzidzisa mabasa maoko. Ibasa redu varume panyika yanhasi kudzidzisa vana vedu vakomana mabasa maoko. Dzisaita nyope wafana wanongoda kungodya anodya kusvikira aneta because haana kwaanogona kuendesera simba racho. Saka iko zvino teach your son a useful skill. God bless you.